N'anga iyi ndaendapo yakabva yanditi inini ndakaenda ndichida kubetserwa mushonga uye ndaumwa. Iye akabva ararawo pasaidi, akabva atangonditi, "Dzikise bhurugwa rako." Inini pakudzikise bhurugwa paipa ndandisingachagoni kuti kudrope bhurugwa kuti ndisvitse mumabvumo. Abva atangondite chi mukadzi, akabva atangondite ngochani. Hana yangu ikarowa, ondite chi, ondite mukadzi, kusvika ndakasvika kuzve kuma4 achindite mukadzi, kusvika kwakachena. Akanditanga kuma12 dzeusiku kusvika kuma4 achingoti, "Uraya mai wako, uraya mai wako." Inini ndichidi ndichiramba. Abva ndatoona ndapasta, zvikanzi ndikunowo tatoo kuGhana, ndichitoona varungu, ndanda kutoona nefishi nemvura iri musii, nemba yanga itori pakati pegungwa. Kumberi kwese kwakusina chinhu, kwava paine lawn. Ndiri kuona ndakutoita sekuti ndakuparidza vamwe vanhu vaiitawo izvozvo izvo. Panewo vamwe futi vandaitoonawo vakaite zvipi, vakaite izvo. Asi manje vanhu ava, iye anenge achiti kana iwewe wabvuma kuuraya hama yako nekuite mukadzi, nekuite nguchani, kana ukanyarara unoite chi mota yaunofanira kutenga, unotanga utenge caravan, ende mari kwauri iwe inenge isingachadii, isingachaperi.